Aiwa. Ini ndakubatwa hafu manje nekuda kwehama dzenyu dzamakatoro dzishanda handiti. Wonjisi.
Inini manje ndofira idzodzo manje. Bonjis. Aiwa. Bonjis. Saka ndozvo unokwadzira dwe. Manonoka kakudaira. Saka ndobwandira ke ndura yedronda ndipinda nonoka kudaira. Chi. Pane pamwe pokuti pamwe ndotono dai ndanoka zvokuda kunzwisisa kana kuti kunoka kuita unge madhamu. Maizondinzwa ipapa. Bonjis usateste temba yangu andisika. Imi kutesta tembe yenyu miko yangu ini. Tarise zvakaita musoro. Kutambwa rafu. Wawa wangu ndotorerwa wodirwa pasi ndoitwa chikorobho futi inini. Kuiteko. Waitwa chikorobho. Aiona. Waitwa chikorobho sei? Inyazotaura nyaya yako. Anditi dzikama taura tinzwe waitwa sei? Vakomana vakaba maforoma ndachuma nawo bawo. Apo kwakuine rimwe zimfesi rimwe so. Kungosvika zvikanzi mfaneyo. Dai so bhago. Doro rangu rese pasi zvikanzi iwewe. Doro rako ndarira sandawo kuita chikorobho. Bata kudai so. Musoro pasi makumbo mudenga. Bonjisi. Wabarwa munhu vakupiri gura kudeso. Ndobatira dread rako rabarita mopo kumoba doro rake. Saka ipapa chamungoseka chii. Saka uri kuti kumbukira chii baba kumopeso kwaitwa doro mbava. Saka ndiri kukwana papi manje baba. Amira Bonjisi. Wati vakomana vakaba maforoma uri kureva marabha nakapfupi. Ndiwo hawo. Vatoriko ikoko vari pamwe chete ne. Vatoriko izvozvi. Ina hapana chirundwadza. Imi ndiri kuona tarisai mirongo. Mbomira kana iwe. Ndomirira chiko enda iwe zvekunzi warohwa iwe wazokorobhesa kuti wamopeswa kuti waitwa sei anditika. It's none of my business. None of your business. Ndinoda kuti munobatsira pamonye. Nyaya ine musoro yawatoya nayo apa inyaya maforoma angu. Iwe kana wati vanhu vari kubhawa anditika zvatakuita pane zvekuti ini mira ndipfeke trouser. Maforoma ine musoro ko iye mopi. Asi Bonjisi vanoti umwe murume zvaangasvika kubata kusumudza wamubeura wakumupesa doro. Ndoda kunomuona munhu Bonjisi ende wandinyadzisa stereke. Ungatoti ungabatwa iwe uri murume wobatwa womopeswa doro neumwe murume. Zviritongafanira ndichitaura so mutoro pasi hauna brand Bonjisi. Asina brand ya ndiwe. Ungamopeswa doro neumwe murume. Kubva handeinga tichinomira mirengo. Ndoda kunomutamba kana iwewe nhasi uchaona kuti madzibaba Shekedi vane power. Ende uchandibhiga nekusingapere Bonjisi. Wani vanhu vemaforoma ivava nditika ndoda kuvatamba rafu. Iye wachakumopesa doreka. Kana kupira naimira ndichinje. Ndimirire. Weta chop mndara. Because aiwa kuswita. Hey. Madzibaba Shekedi. Itai chop kani tosikira aenda kani. Unomakisa mwana. Anomakisa ndiani? Kumakisa izvo. Imi mukada kudaro so njafamba njatorwa kuti akabirwa maforoma yangu yemopi ndoiramba. Bonjisi. Apa ndikasvikaone mumakaita so zvinodzawo. I can't imagine kubeurwa. Imi. I can't imagine uri mukadzi. Hangu ikoko. Munhu kubata musoro kudai so.
asira kuruka sasa. Aiyo, ingatenga ndora ndatenga chika chimwe bana.
zvako zvekutambuka rafu zvikazvo tichaona munhu akutamba rafu wanzo toda kumutamba rafu yakakoreswa kurege but toda kutanga taona vanhu aita sei wakarova maforomu very good ndo pane nyaya uya kuno ipapo mureka vari kupiko aiwa ndiri kuzvisisa kana ani muri kutangisa ukana zvakandezveshiwo umupesandora mazvaona ne mumire kundiseka wazi mukandiseka nenyaya ini ndandimukuratidze vanhu munhu akutamba rafu ndinoda kumutambawo rafu isusu ngatione ati masimudzira anditamekukabacheti ipapo mukona nesu soro pasina kumule hakuna kuseka kanai apotisi unozapasunzira unoita soka ndaiti zvimori murume uri mukadzi ukapezvenomurumekureza ndobva kumopesa iwe uchiti chinacho ungati chii simudzakachitungubata Hello, Grisel. Pamusore matara. Tamba kuri chikoro chauna